but those who know they are sinners and need to repent. Jesus didn't come for perfect people. He didn't come for people who don't sin. He came for godless people who are 6 feet under, dead in sin. Those are the people he came for, to save them. He came so that you may have life and life in abundance, so that the devil will never oppress you, sin will never rule you, so that you may be saved, sanctified, and become a disciple and a living testimony of the transformative power of God. God is scouting for people like you, left, right, and center. So take all that sin, shame, guilt, all that brokenness, and surrender it before God. Tell him, God, I'm a sinner. I'm not a perfect person. I lie. I'm a thief. I'm a prostitute. I'm a witch, adulterer, fornicator, whatsoever you identify as. Take it to God and surrender it to him. God, change my life. God, save me. Make me a living testimony. Transform me. And see what God can do with your life. Ndaitaura nomwe munhu masikati, to be honest, yedu tichida kutaura zimconfessions. Aiwa haka muchacha anorira. Maititi, aiwa to be honest, maititi vanorira. Pane chinhu chandakanotisa, Mwari vakandisvitsawo palevel ramaititiri rekuti munhu ashaiwa content aura kuti page rake harisina engagement, harisina chi, akutongoza kuti ndikangoti maititi chete, engagement yake inotongokwira chete. Level, to be honest, kamuchacha anoremera mastreet. Anoremera mastreet. Ndaitaurawo masikati nemumwe munhu ichitongo discuss ndikati wambona kuti kuZimbabwe wakumana ukaona waita mbiri sembiri namaititi ekuti angoona kuti page rake radhako kana kuti akunodona kana kuti akangodzoka akangoyabedza achiti maititi ndizvo kamuchacha ndizvo kamuchacha so maititika nyangwa ramakasadza chikundipa boyfriend chindipaiwo mbiri yamwinayo airi ndoida mbiri namaititi kungoti maititi chete vazotozoza kuti zvatongoindwa so kungoti maititi pamwe pacho ngosina zvavambotaura zvamaititi kungoti maititi chete. Aiwa haotora zvikiti zvitove zvitotsigira zvokuti nevasingafariri zvikiti vanova vachitawo zviri opposite vachiita sei vachidinda. To be honest hangu inini hangu ndinaiso takaitogara pasi takachita samasocialites ese kuZimbabwe ende hakaperi kamukadzi kaya, hakaperi maititi vaperi takangoya varimo kuti nazvino tinongorimo kwakauya vamwe vachingoita mbiri yavo vakaita mbiri vakadini ikapera. But maititi kungoti maititi chete. Izvo ndinototi kuti maititi izvo regai muone kuti timuchaona inda timaititi izvo zvakati. Inini to be honest maititi ndovafarira zvisingaiti. Kuti mukadzi ndomufarira vanhu zvakawanda zvandakaona paari zvandinofarira kwaari. Onai zvakaita maoko angu zvakuti ndakumba mosquito yakandiruma apa ndinogeza manheru, saka ndikageza manheru zvandoita kana manheru ndikageza ndizori mafuta ndifariri kupinda nemafuta omachira. Saida kungopinda ndiri dry ndosora mafuta makuseni, saka soro ndakadai ndakachena kuenda pakugeza ndogeza manheru ega ndiri kupinda machira nini. Inini hangu mbiri namaititi ndoida zvangu rikaitawo seyode kuti kungoti maititi chete. Nyangwe usiri kutaura maititi wedu atinoziva kuti usiri kutaura kamuchacha, usiri kutaura maititi fo babatiti, aiyo kungoti maititi chete. Aiwa maititi munoremera mastreet zvimwe ndezvimwe.